Hazvina kumira mushe. Nyaya yekuima inzwe iri kupisa nyaya yekutaurwa naComrade Chivero, but kuu yacho pane zvinhu zvakawanda zvavaexplaina, but pane imwe certain party yandibata pachinzi a truck was searched by CIOs intended to be apprehended over arms possession to be accused of vice president who was supposed to be arrested, but before the truck was found empty near Norton, Mnangagwa was unhappy about it. The plot was meant to clamp down on VP Chiwenga. This week, Mnangagwa sent officers to search of weapons at the vice president's wife and a former ZANU-PF secretary for admin Obet Mpof's farm. Saka murikuona kuti panga pari kupisa, panzi vangada kutsvaga kumboklemba murume weVP. Saka nyaya iyi hazvina kugadzikana according to Comrade Knox Chivero, cause handiri kuzokotwa wrong panapa taakuningirikina. Yes, zvakawanda zvatinokwanisa kutaura isusu, but to be very honest pari kupisa. Right, before I waste much of your time, obviously nyaya yamainzwa panga kutaura kuexplaina kuti zvoni kuna vanhu varida kuzvitoa zvita vana vaMnangagwa. Hanzaiwa muchaenda mese nababa wenyu, hanzi mukunyebedzera kupenga tukuzivai. Pana vanhu vanga vari kubvunza questions vachiti zvoni CAB3 inotadza kubudirira nechi inonomiswa kuparliament, hanzi inonomiswa kuparliament ndo nyaya yanga irimbo. So I just want to give you something and I just want to respond on that issue. Amazona achangorespond nyaya nemuromo, toda kuresponda zvinhu zvineka evidence mukati, muchiona mega mimi muchinzwikisa zvinhu zviri kuitika. Boss hatidi zvekuti mangwana muramba muchiti uri kungoaccuse vanhu uchiti vakatengwa vakapuwa mari vakadya. Yes, people are driving big cars because of selling out the struggle. Vanhu vari kutogara dzimba dziri kutonakidza izvezvi so because vakapuwa mari, vanhu vari kutori mulakalaka izvezvi. Nhamo iri kurova iwewe kwauri ikoko naMP wako wakaisa iye ndiye kuroisa nhamo dzako idzodzo, because zvamungawirirana kuti achakuitira hapana zvati zvamboitwa so far, to be very honest. Saka pachanetsa ndosakamboona kuti maMP acharutoya achiomberera zvibhorani zvazvo checommunity yese. Apa unongone dream kuti okay kana zvinhu zvichinge zvanetsa ka unoziva kuti afford kungozviisira kana bhora racho padeni pakwewo, motombotanga matoona MP achiomberera one ball rekuti community yese iri yachichera. It's funny. So regedza itione zvekutaurwa naComrade Nhamo yapera panapa kuti ari kuti kudii kumudharo. Zvakaoma mana. Saka isu pamwechete neTriple-C takabvumirana kuti Constitutional Bill number 3. Bill number 3. I think mamunzwa zvaari kutaura izvezvi nozinina handidi kunzi iwe unotaurisa wakuaccuse vanhu. Handiaccuse munhu since day one ndine kubvira manonyazondinzwisisa chiita zvinhu izvi. Handakana muso ndakambouya panapa ndichinzi ndazoaccuse munhu. Ndochokwadi ichochi, ndichokwadi chacho chiputsoka mabhari kana uchingozoboikanawo nechokwadi chacho zvinenge zvava zvemusoro wako. Regai timbogara tabva tangonzwawo panapa zvekutaurwa nevamwe vanhu pamusoro penyaya iyi, because yatonetsa nyaya iyi, dziri kupisa nyaya dzeCAB3 dzika hazi mafanis. Tinoona vanhu veZANU-PF vazhinji vanenge vachimhanyirana nevabhanha vakaenda kuna naAmerica vakandoshanda, vakauya vachiisa maprojekti avo eng'ombe, maprojekti embudzi, maprojekti ehuku, zvinhu zvavakatozvifungira voga zvisina kuiswa project any funds. Hamuna kana any finance yamakamupa munhu iyoyo, makutomhanya imini kutoenda mberi vanhu veZANU-PF kuti we have those small young people, they are talented and skilled, they have a nice project. Nice project pane mari yeZANU-PF ipapa nice project yemunotaura hiyo. Lithium, coal, manganese, everything, gold, diamond. Muri kungotora raw material muchisa mari dzacho muchisa muhomwe menyu. Chamuri kuita nadzo saipapo. Ani varume munonyadzisa varume veZANU-PF. Nyadzisa chaiko chaiko unotoshaya nepokupinda. Kukunyarirai. Nenyaya yekutonga nyika musina direction yamakaitaridza nyika yakatarira kupi. Kutonga nyika yakaita upside down. Zimbabwe iri upside down.
because of ZANU-PF party. Takakuudzai vanhu kare kuti Zimbabwe yakaurawa neZANU-PF, haina kuurawa namacitizen. ZANU-PF ndo yakauraya Zimbabwe ichiitira kuti ivo varambe vari mupawa. Kana vakati imimi macitizens musapoti chibenzi nonsense dzavanenge vachiita kunzi macitizen ndi ari kuda zvakati. Zvamakama 2000 muchimanyisa muchinda kumunda, ivo vaimanyira kumabhengi. Imi maimanyisa muchinzi ndai kumunda ende titora minda, ivo vanga vasina. Munoona pastrike chero misi nenguva, ndoda kuti ndikutaurire chokwadi. Munhu anotanga strike anenge ane target yebenefit yemhuri yake, kwete strike yokuita demonstration. Strike dzedze munongoita dzedze, vazhinji vanenge vachitova ambition yebenefit yake nemhuri yake, ndozviripo pastrike papa. Saka vanhu zvavakaitiswa zvokutora minda, ZANU-PF, maofficial weZANU-PF akamhanyira kutora maproperties, vakamhanyira kutora mari mudzibhengi vachiisa kumabhengi avo, vachiisa kumawestern bank. Ike nezvimimi hamutenderwi, munobatwa senhapwa mukati minde kuAmerica. But ivo vanhu veZANU-PF kuAmerica they are going free. To cross the border to go to Botswana, unonzwa kuti maZimbabwe naita zvakati, maZimbabwe naita zvakati, but vanenge vachitsvaka kurarama. Imimi muri kuenda free kuita zvamunoda nemari nemaresources nezvinhu zvenyika, but vanhu vanenge vachitambura. On top of that, kana mukainterview unonzwa kuti muZimbabwe mune basa ripi? Vanhu vanenge vakafunyana kumeso kuita sebepa rafurwa nomoto nenhamo. Kuunyana kumeso sebepa rafurwa nomoto nenhamo, ndipo unotonzwa umwe makunyu ati kutaurira zvekutenga, ndipo unotonzwa mamwe mapenzi ari kuZANU-PF achitaura zvekudhakwa zvevamakuru vavo kuchipolitical party chavo. Saka munofungidzira kuti tese tosapota ubenzisi. Kana muchisapota ubenzi bwamunangagwa neZANU-PF party ndezvenyu. Ikeno inguva yokuti hakuna Zimbabwe hamuna freedom, inguva yokuudzana varume kuti zvachaiti nometa kuzviramba kana kuzvidii kumpunyikidza vanhu. But vanhu tiri kutaura kuti hazvichaiti, zvadhakwa zvamama. Hadisi nguva yokumpunyikidzwa isisu. Kuzodzwa matuzu vamwe vachizodzwa rugare. Hamuondi kudhakwa kwezvinhu ikoko. Vanhu kundoshanda kupurazi ramunangagwa kutanhafodya muchirobwa nemboma. Pamakanga muchivhotera kubva pa1980 muchiti varungu vanotirovana kumabasa, tirobwa nemboma. Ikeno madzoserwa futi kurobwa nemboma idzi. Mune mapenzi avo vanhu kushandira benzi rero, kwanzi kushanda kupurazi kwapuresident. Yamboshanda mega. Fucking shit wenyu puresident. Handishandiri mbuka yeye. Benzi. Bati. Ngwani ikandorova sei kupurazi kwamunangagwa bati. Nyange ukasvika kuchinzi vanhu handei kupurazi kwapuresident, indai mega imimi napuresident. Handidi. Huna kudhakwa njere semi. Ndozvamunenge muchimhanyira muchiti 2030 kundorobwa nemboma muchinonge Ford, muchitane Ford nebenzi rero. Makuonetwa nhamo, chamita wakakuudzai, tsvangira yakakuudzai kuti voterai, sapotai party ina maleader omunhu wese. Imi munozovhotera chipolitical party cheZANU-PF, motowanikwa vamwe vachipuwa $5. Ikenezi masoja chaivo akawedzerwa neranda something pazuva, $1 something. Ndoye motorovera vanhu dhora irero.
Munonyadzisa masoja. Ndosaka ndikudza kuti ndosaka kule ndichigara ndaura nemasoja embwa dzavanhu. Makawedzerwa nemari nedhora something. Dhora chakuti. Makanyanya imimi vanhu masoja namapurisa. Nyangwe ndozoona mapenzi ese masoja namapurisa. Vana Mutuli Ncube vakakuwedzerai dhora chakuti. Chakatouya achitsva pamuri imboma. Shangu saipapa, uniform saipapa ndedzavanhu vakafa. Unzi kana muhama yenyu yafa mudzose uniform dzegovernment. Zvisingadzoswi izvi. Munozvidzosa munozvidzoserei? Munorwara nechipolitical party chenyu chezano ichocho. Munhu wese anosapota political party yezano PF anorwara njere. Mumutarisire kwazvo kwazvo. Munhu wese anomhanya achisapota political party yezano PF. Ikeno chero vari kumunda kwacho ikoko vakasiwa vaisiwa kumunda naMugabe havachakudi. Vanotozviona kuti takaitiswa zvinhu zvechibenzi izvi nembwa idzi. Variko kumunda kwacho ikoko tinotaura nadzo hama dziriko kumunda havachakudi. Vachakurambirani. Mumwe akatofutsirwa ikoko. Mimi kwanai mimi. Masapota ezano PF. Kwanai chaiko semari yebhazi. Mapenzi. Muri sikidzi dzavanhu. Sikidzi munodziziva. Ndimi vanhu vezano PF. They are fucking shit. Sikidzi. Vamusi vanhu. Muri sikidzi.